message inofanira kusvika kuna somebody. Message inofanira kusvika kunani? Unani? Anditi kana zvinomangara kana polisa ndi. Saka warowa ukumangara kaubirwa. Saka wani munhu nyazo kubira abasikizora ndotata ateze youth and tinavakuru edu emayouth vanhu vatofanira kupa chichemo tivati recreation sikwanisa kuva kuti vana ntivana China vanopuhwa chinzi gadzira katoya tichigadziriswa zvinhu saka recreation kunova kaiwanza netsese muno muAfrica vakaona chavanoita vachiwanoenlast mari yavanonzwa kuda dziri nani things will collaborate vamwe mabasa akafura inzi creation varumwa vana varikwanisa kuzegedza zvinoita bozi kunokunda vanonga kwazara machechi still nemabhawa machechi nemabhawa machechi kana kapaki kamzerere pasitodhadha apapa hai zvazvingodoyere bozi kudhara kwachona cheko mablacks ari kuningirire starline black starline avabhiribhire chechi mablacks angoni kubrushen vashanawazi a church is a criminal organization that steals money from the poor child. And I mean, no tendering and phone on one point, every pastor or is a tough, so I send you a man a burger in. This American companies. This are two. I check with me, it's a sort of business corruption. Church, only marry. Was every church paying it for a Methodist energy? I'm sure you put at $30. So $30 then was 200 days. Yeah. Find out my chicha kwa and the church thoughts that I would to the man. The brain has been because I see all not believe. No believe. You told them marinated. You told them marinated. Because I want to do my big churches that don't poor man. It's better than you got. You know, school, you stay pure, marrying by the change up. From Shagata, no go to 20. Let's see, 2 bob. 2 bob, what I know, 2 bob is Sunday. In email, no go to even the man is free. 2 bob is Saturday, I know, since I won't be over doing that. Mangwana Sunday, when I'll change you in front of Kira 2 bob. Which I don't know, but there was one to marry with Choro, this better teacher. So, when I don't know, but there was I badari. It's a way some of what things to farm at about a tree when not some marriage. That is those years you was no window and faith, one room marry. It's my name is going. What was you open and a pasta petition? It's not our not a says, it's not what I say. As one of it, I meeting you and 10 one was only married. Those who put this music was really paper. I don't know to like this. Missionary munanga takasvika kuno pane missionary anga inotsinya aiti kana akasvika aitakurisa munhu unoze mutema kutakurwa akagara akareseka aitakurwa munhu mutema captain atotakurwa naTV pane mumwe wacho akazouraiwa nemunhanga anoita mutema akati takatakure munhu achitora mapicha nechikamera rimuzimirindo akadai akatakurwa nevanhu wachona ndozokangana kucountries asistira inombozovere akatozouraya missionary tandaneta vamurova nespare first munhu akatoka kuuraya mamissionary auraya missionary takuzatakuri ndo mamissionaries vane chinangwa nevada akatoya kuno nemissionary hati zvinonzi futi vanhu ana missionary futi ana John Rhodes ukapene musuwe maiti chikwebla pata makatanza Livingstone akaita semba mati ndakadiskudiso akakangwara akada kunyebo takadiscover Victoria Falls kwangu nevanhu anga vatori koko vaito vanhu anga tori koko vaikutopinda meme mvura meme hana kumupinda zvavana neBermuda Triangle Clifford wakalambasha dada kunyeba futi asikazoti yoko kutozopinda vaigareka vanopfura neapo every day paBermuda Triangle vane gap vanoziva rinopindwa nariyo urizi ndopakasiti lost ship vangongwarira munhu sakanzi inotsiku ndazira ne imewe ndokwagadzira mota kuze wakagadzira mota nje wakatanga nespark mota inomuka nespark bike spark jese inomuka nespark magezi ese amuona panoti adzoka pa spark inenge yaro
spike sai waseti kwenya andiseti part of definition vane tichiri definition ndiyo takakuoneka moto but takazotwira tikazokudza apa kuno vanhu vaibatidza moto nematombo saka spark chinje sinomuka nespark spark rocket even unoona unoti kuspace haimuke isina spark vanonoti spark weti uvaenda mberi saka ngomoti kana vanhu vari kwana america ngava vake kumusha inonzi repatriation kuti unongo chinvesta uri kure kana madha vanowaivhiya unongo chirinvesta unongo chitora fana mari repatriation ndeida kutwana namagazikazi namartin luther king nekupanzas textile vaida kuti vanhu vekuamerica vamablacks tibatane africans unite neafricans uniting itoka hazitaura vati muafrica nevava vakabva kunongo vasikaziyeki vakabva kuti ndikupiwa nemaafricans unite takubuda kubabylon because babylon system vanogadzira matracks dombo muna vatanga kugadzira aitira masaiasari iye irova nanzi saka rinotokuuraya imi rinoexplodwa kuya kuno kunoendera kugadzira inoexplodwa kuya ipapo ndakazvinzonzi dombo rakatanga kugadzirwa masozha asarani pasanei vakwini chanduka ikwaenda kwachigogwa firizine potness rinodzinga futi uchando inoita saka anga karigadzira esponentora makuru vanhu vafana achaziva kuti ndiyo irairo vanhu vanatinyaderei but muSouth Africa parikasvika rangaita 5,000 rand isikatengwe retikwa namakaradi tiktok every pachikoro cheevery gega South Africa pakanzi magrade 7 all lights on vapedza chikoro manheru vari pabodi all lights on manelaitaraikari kurosa havachagona education vakuziinfrance vakukara vari mujeri but I was please they don't please those schools anymore vakutouraiwa chokwatokonawa choranzi black supremacy but hatashuwakumbira zvedu zvinhu zvichinja especially black Americans hakuna chinonzi black African mune black African as long as you are black you are African makotsi nezvinosiya black akazoirova but anga akainzwa kumagazikazi maspeech vaimba varima maspeech amakazi vanoimba kuti hairiselasa noimba kuwo bob mali speech hairiselasa nzaseta sakazo muzukuru wabailiselasa ndi akazotambidza bob mali ring hairiselasa yange inayo ring yange hairiselasa wamapalms songs zvakawanda iyo pepe checheri unoziva kuna mwana unobhiliva zveflat earth imwe team inobhiliva zvemaaliens zvekudaro book of Enoch inotaura nezvablack Christ munhu mutema iyo vanototi vakana vachitoimba makwenza vanototi mujesu akapendwa vaita akuvhunzwa vakunyorwa neforensic files anga akaita sei vanhu vaivhunzwa vakambomuona vachembera kana masakana najesu anga akaita sei angaida hamukomana anga akanaka anga nehime yakadai vanzimini akaita sei muromo akanondibvu pananguvanzi yapotre yaitwa mayitemboona kunyorwa waitwa mabhuku vanzi anga akaita sei anga neanzi angari unonyeba angari waiti zvinhu zvaakaita izva zvinoitwa nemunhu mutema angari waiti ichaziplexivize waiti saka jesu angari boy manje ausikutyisere forensic file yekutaura arikachitaura kuti munhu akasangana mwana ekudhara ma1000 years ago iwe akasangana aita zvishamusangari munhu mutema mungani makudhara siona samunasikuriosorokuziva mheye kudhara uzi anga akaita senza anga nenhini yakadaiso nenzeve vari kunoona dro nenzeve yakadaiso ari munhu akaita sei enzi anga ari mutema anzi ai vanopenge murungu papendwa bati munhu akaitanga munhu afamba pasi pemvura munhu mutema munhu akamutsa vanhu munhu mutema inopenge murungu yaikopendwa vaiswa bhebhuru saka takatorohwa kai zvovakarwa spuna yacho saka black person inotori pamahwari watovirwa kristu wako rwairwa futi kubvuma kuti ubvume word kristu zvapakaipa munhu akadescribe
no vanhu vakanopachembera kutaranisa tichake just testing ngativhunze iwe wanga waitofunga yanga kaita sei posi ngasooneka kuti vanhu mazuva vanyanya kutaura ndo zviri simira ndiko kala wezi kala nzibekeko nyeba ndiwaiti isafamba munipema afamba mvura sadi system yaje ndiwona kuti no why as mwana mtemo